Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Zvese zvatinoita zvechokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyemba chabatwa nemhosva. Ndikanyemba chabatwa nemhosva. Mwari andibatsire wangu. Mwari andibatsire wangu. Pamusoro wemambo, ndakauyawo nechichemo ndichida kuripota nyaya iri kuitika pakati pangu naOmega Mvute. Zita rangu ndinonzi Nicholas Maiwashi. Saka ndine nyaya yandakaripotawo nawo yekunganda ndine zviri kuitika naOmega Mvute. Chakaitika ndechekuti pakugara kwatiri kuita pamusha apa inini ndiri sekuru ndiri mwana waJohn Maiwashi. Omega Mvute mwana waAlice. Omega Mvute ari mwana waAlice, Alice haasi mwana waMaiwashi. Saka chakaitika ndechekuti Omega nevamwe vake mukugara kwataita tete mai wavo ane zvaakanga akuita zvaanga ari kukanganisa pamba. Mushure mekunge sisi tana Stepi watata kugara naye wechiMalawi ainzi Sachimukukuzi. Saka Stepi uya Sachimukukuzi nambuya wedu isisu wakabva wasvikira pakutora mai wana Omega wakati iwewe kugara kwauri kuita panapa ziva kuti pano hapasi pako. Nyaya iri pano ndeyekuti iwewe pano ndepana sekuru ava. Saka zvauri kuita iwewe unzenza hwauri kuita mangwana ndinokuona kuti mhuri dzichazonetsana mangwana. Saka nyaya iri pano ndeyekuti iwewe taakukutora taakukuendesa kumba kwangu inini ndokumba kwako. Mai waOmega akabva atorwa bva aendeswa kwaSamvuta kwana sekuru kwakabva mbuya. Isisu ndobva tasara. Saka kusara kwese kwatakaita isisu takasara tina sekuru wedu Sachimukukuzi uya muMalawi uya Stepi wedu wambuya wangu. Kushanda kwese kwaita sekuru waya waishandira mhuri inova isisu sekutaura kwangu waita wachibvisa mai wana Omega. Kusara kwachizoita Omega pamba ndekuti Omega panguva iyoyo akanga ari kumakore anga asingasviki 10 years. Saka vamwe wake wakabva wabudiswa wakanzi mhuri yako iwe Alice ichaenda kwauri kuenda. Omega takabva tasara naye tikanzi uyu ngaambokurewo anozoendawo kana achinge akura. Ndomusariro wakaita Omega mukati memusha. Saka zvichinge zvadaro tete waya wakabva waenda kwawakaendeswa kwasina sekuru kwaMvute wachibva wawaka imba yawo. Wawaka imba yawo wakabva watorana nemumwe murume ikoko. Murume iye ndiye anga ine umwe mwana anga akaenzana namukoma waOmega ari pano anonzi Trust. Saka mbuya akabva wana zvakodzera kuti Trust ngaagare aenda nevamwe wake nekuti wari kuwirirana. Saka murume uya paakaenda nambuya kuBhangeti natete kuBhangeti wakagara kusvikira waita wana wavo 4. Ndokubva murume uya ashayika. Murume uya ashayika tete wakatena kudzoka uchiuya sezvo wanga asina muriritiri uko. Wachidzoka iwo hawana kuzoenda kudongo kuya kwaMvuta kwawakasiya sezvo wanga wawaka imba iyi iri temporary. Wari kuti wada kugadzira wakabva wakurumidza kubuda nemurume wakaenda nayeko ano wakakonzeresa kuti wadzingwa. Saka zvadaro adzoka mbuya tete uya akauya zvebva apinda mubama nambuya wana mbuya wanga wachembera. Izvi nini ndandabuda nguva idzo ndanduchengetwa kwana baba mukuru kwandakaenda kofundira sezvo baba wangu wakashayika. Saka kuchidzoka kwataita manje wana mbuya kushayika kwawaitawo hawasipo. Mai wakomana hawasipo. Ava vakomana avo vakuchindirova manje nini wachiti isisu iwewe uri kufanira kubva panapa nekuti panapa ndepa baba wedu sekuru wedu. Sekuru wavo vari kutaura ndiChimukukuzi. Sekuru Chimukukuzi ndiye vari kuti akabara mai wavo. Asi Sachimukukuzi iye ndiye akabvisa futi mai wavo mukati memba iwe akasara nesu. Saka ndo nyaya uyo wainayo zvokuti kundirwisa kwese kwavari kuita iye namukoma wake vari kundirwisa wachiti iwewe haufaniri kungochigara pano ba uri mubhandiripo. Ndoshaura kuti ubhandiripo hwavari kutaura ndewewe. Ndo nyaya inovakomana navo. Saka vari kundirova vachindithreatena kundiuraya zvokuti zvizhinji zviri kuitika kwavari ivo ndakazosvikira pakuchiona kuti kundithreatena kwavari kuita pawanga vakundifonera ane muthreatenero wakandiita kusvikira nini ndazotanga kurekodha zvokuti ndine zvese zvavakanga vari kundiitira vakomana ndinazvo mukati mefoni. Ndochienda kuna Sabhuku. Sabhuku chionai inini vanhu havandinetsawo nyaya iri kuitika ndiri kurohwa inini ndichinzi dotorwa musha. Musha uno wakambomira sei? Sabhuku vanotaura kuti aiwa Sachimukukuzi kunyange zvakadaro anga ari Malawi aisapinda mubhuku. Akapinzwa mubhuku ndibaba wako iwewe nambuya Maroni achinzi chirikadzi nemwana wayo mwana wacho ndiye muridzi wemusha mazvona. Saka inini kurohwa kwandaitwa nevanavo ndakazoenda kwana sekuru kwana Samvuta kuuya kwakaendeswa wanavo kuti wana sekuru mhuri yenyu iyaya yakundinetsa. Wana sekuru akati ewo mhuri ndeyedu iyi tinoiziva dongo raurira apa. Saka ngawauye titaurirane. Vakomana vakabva vadaidzwa kuti vataurirane nasekuru bva vatiza vaenda mumakorokoza kwavanongoenda. Saka waenda mumakorokoza kudaro ndopa inini ndakabva ndazoti aiwa sekuru nyaya kuti igadzirisike ngatiende totanga kuona kuti wana wezvo pavanga kugara pasina munhu ba
takudzika kuna Ishe Chikomba tinzwise kuti wanawo paope kugara pachiripo here tione kuti taure naIshe nekuti wanawo wanga uri wawo. Takasvika kwa Ishe Chikomba. Ishe Chikomba wabva washedza wakomana wabva waramba kuuya. Vane mashoko waitaura kutonyomba Ishe Chikomba rimufoni. Wachinga waramba kuuya kudaro. Ishe Chikomba akabva akati awa utorina ukama nawo ba. Pamba apa pasikawo ba nekuti chimukukuzi futi hasi baba wawo sekuru wawo. Saka nyaya iri panapa ndeyekuti zvakadaro izvo awa wakomanawo uyu ari kurowa uyu mumwe wacho uyu mukuru uyu zvaakatobviswa kudhara mwana wangu inini agara ari wemuno akauya naye ari mucheche saka ndewangu. Uyu wamakasara naye uyu ndiye toti apuwe transfer achibve ikoko nekuti pamusha paari ipapapo hapasi pake. Ngauye kuna naSamvuta. WanaSamvuta wangu varipo zveshuwa paIshe paya wakabvunzwa wakataura zveshuwa dongo revanawo hatinaro. Saka isusu tinomirira nyaya yese iyoyo kuti wanawa kumba kwawo tinako isusu. Ishe Chikomba wakati kana dzimba dzawo idzodzo paisitwa zvimwe naSabhuku wana wangu ngawauye kuno ndinotaura naSabhuku wapa pamwe kuti wagare. Saka wanawa nyaya iriko ndeye resistance yekuti wasida kuenda kumba wasida kuenda saka uchitsvaga kuona kuti mwana wamai washa asara ndini. Wakati bhera tichikwanise kuti timuite zvokumuita iyeyo kuti sisu tichiwane kugara ipapo. Saka mhuri yangu yese izvozvi zviri diki pairi kukura inozoendepi wanawo vari kuita izvo wachida kutora advantage yekuti wakuti hanzi sekuru ndewawo. Sekuru akabudisirwa mai akabudisa mai wawo mumba achiti hausi mwana wangu. Ndiri kuzvishaya kuti zviri kurewe. Saka ndauyawo nenyaya yechangamiro. Ndikatega ndiye nenyaya kunoku kuti ndikwanise kuenzanisirwa navanhu vakuru nokuti izvozvizvi ndasara ndiri mudiki. Ivo vanenge vari kutemba kuti vanenge vaine kana kuti vanhu vavanenge vari kuti dzimwe nguva vanokwanisa kunge vaine history havo dzekunyepa. Asi nyaya iripo ndeyekuti ini ndatirega ndiye nenyaya sezvo ndabva ndayana Sabhuku kuti akukurawo zviripo. Vana ava vandinetsa asi vane kumba kwavo. Vari kurambira kumba kwavo vachida kurwisa mhuri yekwamai washa saka vakuda kutotipedza. Ndo zvine vana vachangamira. Ukamukuti akazouta leo. Kwanisa izvo zvatupa. Iwo wati pamba wagara napo. Pamba vedaro. Taigara nambuya nasekuru. Mbuya nasekuru. Iwe baba wako wapi? Baba wangu akashaya. Ari pamba ipo. Baba wangu nambuya ndo vanhu vakawana stand. Mushure monge wangu mbuya anga kudanana neMalawi wanga kudanana. Ndipo ndikuwa kuti mbuya panga kudanana neMalawi. Angari muridzi Malawi iri kana mbuya. Angari muridzi westand ndi baba wangu nambuya. Ndi mbuya. Noti mbuya stand yakapuwa ashirikadzi chinzinomirwa nemwana wayo asaine Malawi ayana. Stand ndiagogo. Wana wagogo. Wana wagogo ndi baba wangu. Na mai wao na mai umwe wacho tete wangu vari vairi. Waita 3. Mukomana nevasikana vairi. Saka awa vari kuuya pekuti mai pakabva baba. Wakabva achidanana nemunhu. Kobva achienda. Wakaenda. Ndokwakanobara vana vavo. Alright. Mai ava zvavakaita vakabara vana ava. Vari kugara pamba pedu vachingwambopuwa pamwe pekunzi gara. Tete vachiona kuti pane kunyongana kwevarume pamba ipapo. Mai mbuya aona kuti pane kunyongana ndopagara nemurume wake uyu watata naye Stepi wedu uyu kwambuya. Wakati uyu mwana uyu haituti agare panoba nekuti arinyonganisa musha uyu achavhiringa kugara kwevana ava nezvaari kuita. Saka isusu takumuendesa kumba kwedu isisu. Kumba kwacho ndekwambuya kwanasekuru ndokwakabva aendeswa mwana wakati wanasekuru tauya mhuri yenyu iyi vawagashirwa mai wacho aine vamwe vana vakuru. Saka vemudiki uyo ndovakanzi ngatimbosare naye nekuti achiri mudiki wozoenda angasati ambosvika kana 8 years nguva iyi. Nyaya yakapai kutemesa musoro ndipo kuti pauri kutaura nyaya yekuti mai handisi nababa wako iwe handisi baba wako nehanzadzi nambuya, which means kuti iwe waigara nambuya nababa wako handisi tete uyu handisi aigara futi pamba futi nemusena wake. Musena anga ari wambuya. Mbuya ndiye anga nemusena. Uyu mai wako anga asina musena. Mai wangu. Mai wangu. Aiwa ndosvika uyu anga hanzvadzi tete uyu ndiye anga kunzwa rume kuwanda. Handisi ndobva abviswa.
ndobva zindawo wake kwako andisi pakazindawo wake kwako wakapiwa kwacho murume wayo anga inaye ndiani anga ane umwe murume futi step iyo ainzi Zaba saka meaning kuti stendi iyoyo yaakapiwa naZaba ndiye yake naZaba ndizvo ubva asiyana naZaba anosiyana Zaba akabva ati kunoku kungatimire noti akapowa uko nditete akapowa nanasekuru tete kawapiwa asi kugara naZaba chazoti abve pana Zaba chii anga achifirwa naZaba wakatosvika pakubva pastendi pavo wese vari 2 bva watorana bva waenda kumba kwaZaba chai sawa kumba kwaZaba tete akabva abara mwana wasikana wake 4 ndo pakabva pashayika Zaba ndobva tete waya wadzoka saka uchidzoka kuya imba yaunga wasiya kwana sekuru iyaiya dzadzadhirika nodzadziri dzemiti dzawaita kumbotanga kuti wanepo vadzoka inini what is notable kudzika kwechii kwedzimba ndokuti paangari pake paangarapiwa whether pakadhirika kana kuti panodhirika asi kuti pake paangarapiwa meaning kuti dai dzimba dzasina kudhirika angachingobva ukasvika chipinda mumba make nemwana wake saka izvozvo hazvibvisi ownership kubva mbari saka wana wake wane right yekuti mai wedu anga ari apo ndo pake wane right yekuenda kugara ipapo kuzi ndipawo ndipamai wake imi mangwasquats saka stendi yamai wacho ibwera paendeyati apa pana stendi vawasina stendi apa ndeyaona Zaba egaze nanazaba awakagara kwana sekuru kwete papa stendi yakapuwa iri kwachipombo saka iye uri kuramba ari vana vakuchirwira stendi remamandeya stendi yamai wavo yavakapuwa iri kwachipombo pavakurwira apa vasi kuti vari kurwira futi mai vari kuti vari kurwira sati mukuru mai ane stendi iri kwana sekuru mati kwana sekuru mai une stendi mai kwana sekuru une stendi iriko iyo stendi iri kugarani haina munhu noti ishe wakatibvunza achibvunza nasekuru noti haisi kugara munhu inomutorwa akaiswa ipapo haisi kugara inomutorwa saka avo vanhu vari kuuya kumba kwako iwewo kwako wana watete iyeyo tete iyeyo saka vari kuuya kokurema pambamba vachiti ndiwanani vari kuchuya manje vachiti pamba ndepasekuru chimukukuzi sekuru chimukukuzi ndisekuru wako iwe ko iwo sekuru wao uripi ndo zvandisi kuziva ndo kumusha kwawo ikwazi ndo zvandisi kuziva kuti vari kutonga wose nawo ichokwadi ndiye nakala kumira mure omega simuka omega ndo sauza next time watatu ndiko ukorokoza urupika pasete ndo urufika ndo tuya utari omega yoko pasete vakurudzira neuyu ndema ndepa mayangu nasekuru ndipo mai wako nasekuru ndepa sekuru pakakurira mai wangu na ndinoda kuzivepo kana pari pasekuru pakakurirani mai wako ndepasekuru hapasi pamai wako ane right yekudzoka ipapo kana aine kwaaenda achida kudzoka ndimai wako noti iwo baba wako ndiani baba wangu anitomziva baba wako hautomziva apo wakakurire ndakurira pasekuru kwana sekuru saka uri kubvireki anobvira pandakaberekerwa namanje ndo paningori namanje pane uyu ndopa wakakurira futi ndo pandakatoberekerwa ukakurira ipapo nanhasi ndopao ndo pandiri mai wangu kubva kwakatoite papo anga atombowanikwa nomwe murume ndo pakaenda kupihwa stendi kumba kwamama wake after that vawabva vaenda kugara kubhangeti aina not 20 ndakasara nambuya nasekura
ndiri mudoko anga arutawa ndini ndakatosiwa ndiri mudoko but hapana kwandakaenda. Wakaenda na mama ndio akaenda namama ndimukoma uyarapo noumwe mukomana westepfather yacho ndiwakangoenda wanga ari mazera anoenda ndiro chidoko. Saka ari kurwira dauya pamba ndiani? Imi mese here kana ndiwo wega? Nanosorwira kuya pamba, ndatogara ndiripo pamba. Saka ari kuda kuya pamba ndiani? Kwani munhu andauya pamba tese tatogara ndipo patinotogara ndipo patakatoberekerwa tichitokura tiri. Iwewe mese iwewe nani? Tese kubva pandiri namukoma ndonga tese vakomana chudha sara tiripo. Nyaya yako ingaitomboreruka basi into yakooma kuti ukada kutomboda kuprotektawo mwana Choko. nyaya yako yangaendakira kuti kana iwe wanga uri wakasara kwakurira zvaizvotozwisika kuti iwe unokwanisa kupiwa stendi kasi but kana wava kuti mai akatoenda kwana sekuru akapiwa stendi akatovaka stendi itoriko nevamwe vana akatoenda navo ikoko andika asi makuti nhasi ngatisiye stendi iyoyo yamai wenyu iyoyo mada kuya kudzoka kunoko hazvicha make sense. Haisi uko kwarutaura kuti haritokudzisa iwewe nonga ndandichitononga kana 5 years chaidzobva akapiwa stendi iyoyo akazobvapo ndonga 1988 waenda kubhangeti hisiri iyoyo haina handitoiziva anotaura pana nekuti ndakangokurira pamatondora ndikabereka pamatondora namanje ndo pandingori ndo stendi yaro ntaura ndakazopiwa stendi okwina nditozviziva nditozviziro muno mire chikomana wachibva ipapo amai wako wachibva ipo potaura porugare wakaenda ukapiwa stendi handiti wachienda nevamwe vana ava vana ava ndokwanga warugara here namai wako mama wangu iwe wasarapo iwe wasarapo ava wanga warugara namai here ikuku kwangu waenda wakambogarako sho saka wakazobvire ikuku wakatama kudzoka kuuya kwauri iwewe kudzoka kuya kwandiri zvakaitika wakaenda kubhangeti kutransfer ubva kwamburevha waenda kubhangeti wabva kubhangeti mama akaenda ofirwa nemurume angamutora bhadzoka futi akangosvikira pamba pababa wake namama wake neimwe mhuri vangosvika tiri wakadii kudzoka pastendi pavo ipo pavanga wakapiwa iwo wachigara nevana vavo iwe wozoteerwa haana kutodzokako akatouya papa ina mai wake nababa wake ko stendi yake iripi yakapiwa asati apo tinganyeba mama ana stendi angatogara pastendi yababa wake namai wake ndopane stendi mama ana stendi ndochokwadi saka wakasiyiwa vachienda pagarero ini ndindakatosirwa stendi iyoyo yasekuru namama wese akapera kushaika saka dreji takura tese asi mubhandiripo mubhandiripo nsekuru akakuya sandu nemararara nsekuru akakuya sandu nemararara ndidredi ndononga pane 4 years iwo wakazoziva sei iwewe kuti mabhandiri kweyani waurine 4 years hisiri ndozviziva sekuru wangu anobva wakazoziva sei pahisiri sekuru wangu anobva kwachimukukudza akabereka mama uye anobva kwamai wacho wakuzwa mubhandiri kwauri iwewe nekuti sekuru kwawakakutaura vanotaura zvavakuru kana vachitaura saka zvatinoona mutori vanhu 2 vari kuita icho chisisi mese hamusiwepo ndochokwadi chacho mese hamusiwepo
ende zveshuwa pakazi Nicholas Maiwasha ndiani? Ndini. Sei uchinzi Maiwasha? Ndo seneme yangu. Seneme yababa wako? Yababa yangu. Pawakagara ipapo? Iwe wakaberekwa gore ripi? Ndaberekwa 77. 77? Then wakaberekwa nani? Mwana aberekwa nani? Ignatius Maiwasha. Na wamwe wakashaika kozoita Brighton Maiwasha. Wamwe hapana pepa apa mhuri yacho iyo pane here mupenyu? Pane waripo izvozvo. Izvozvo ndasara inini nevana vamukoma. Wana mukoma wacho waripi? Wana mukoma wacho wari kumabasa. No, because kanya iri kondeutika. Hatikwanisi kutaura nenyaya yekuti uyu mwana isanzu kana kuti harisi sanzu. Because hatinaba maererano nekutaura nezvo. Munhu aifanira kunge akataura kuti isanzu kana kuti chii. Ndibaba waaiti ndibaba wake ndiye aifanira kutaura kuti isanzu rangu ndo richasara panapa, kana kuti panapa iri isanzu rangu kana ndafa handisida kuona panapa. Not kuti iwe Omega utaure nyaya yesanzu, because iwe utori sanzu hombe, because unotozikana mapa wako hautomuzivi, chaunongoziva ndimai, saka utori sanzu hombe chaicho. Saka paukuona zvautobatirira pane kuti makandichengeterei panapa, ndo nyaya yako yekuti makandichengeterei. Ndo nyaya yako yekuti makandichengeterei. Ndiyo here nyaya yacho. Saka iwewo raiti yekuti utaura kuti uyu mumatiri kuwana kuti ndakatotaurirwa nevabereki. iwewo wega wakataurirwa nevabereki. Ndakataurwa nemakasiyana. Shamwari, mai vako iwewe ndiye mai abereka uya? Asi saka mai vako iwewe ndikupiwo pamushana? Apa zvakaitika ndeyekuti baba weuyu akatanga kuberekwa vachibva kwamai wacho. Mbuya vaindorambwa kwamai wacho vaenda kuroorwa nachingukuzi. Aroorwa nachingukuzi ndo pawakabereka mai wangu inini kwawatsvaga stendi iyo patitori pari nhasi. Saka nyaya yako iri kuti nini mai wangu arambwa ndiye akatsvaga stendi. Mai wangu akatovaberekwa vari ipopo atosirwa stendi, waberekwa vehwashaya ndiye munhu akasirwa stendi. Sabhukuri Sabhukuri bana. Sabhukuri where this thing is complicated. Sabu titauri mazivire amunoita nenyaya pamusha. Maziviro etitoita sabhuku pimai kumbirani. Saka nezviro ndingoita wakomana uyu ndi muzukuru wacho, muzukuru wacho nditekeyo wena. Kare kare masikirwo akaita mubhuku mangomo manyesarandi anga asikabvumirwi kugarenyi kubvumira kuti apinde mubhukuba. Saka chimukunguzi ndiyo akapinda. Chimukunguzi wakauya achitsvaka nzvimbo, atsvaka nzvimbo iya aiona uyu mai wane Ronia wakanga arambwa ukaigara arambwa ziya ndipo kuzochiuya mutiyo kubvaonana na chimukunguzi uyu agara ndipo akazi iwewe haupindi papai, haupindi mubhukuba, waibva waisa mubhuku ndokuti manyesana ndanga asikabvumirwi kupinda mubhukuba. Agara aibva wadini kubva wabereka magari wakaita abva wabereka Omega. Mai wake akanga aroorwawo. Chimukunguzi ndiye akabereka mai weuyu mai wawa.
wakatobereka mwana wao hwani iye musikana iye apirwa ngemurume wake kubva auya kugara ipo papo, wagara ipo papo. Saka isi tiri kutoziva kuti Chimukunguzi ndiye une stendi yake. Wanawa wanongonesa, mai Washa na Chimukunguzi wangonesa, wakaita fanika panapa fanika pakaguma olezo. Wanawa wangonesa kuda kuti mutigadzirisire wanawa uyo ngozani mai Washa uyu mai Washa kuuya kwakaita murora wa baba uyu afa, wakabva uya kune mbuya wa Maronia kubva wazi inini kuti ndigare newe panapa hazvifaniri kudaro ba, ndakumupaka stendi kandikangodaidzwa kuzi mai Washa pano paChimukunguzi pano musagare panoba, amene kuti kuri kunyika Mwari ungondibatsirawo. Kubva wagara pani, kubva wagara isi kune muzukuru wangu wamufanira kuti wazwa nezvo. Hino amene kuti kana izvo ndandouyawo pano kuuya koteerera izvo ari kutaura wana wanongonesa, tigadzirisei wana kuti wagare zvakanaka. Saka pamai Washa patoripo, pamai Washa ini tizidho wazukuru wani papo uyu ndiye kugara paChimukunguzi pasekuru wake mai vake ndiye akaparwa Chimukunguzi. Rasta ane papo uya mubhandiko izvi handichazizivi mumba mwawo izvo. kutitsaka ndechekuti kana uyu ari uyu aine kwake Omega, uyu aine kwake, uyu aruzowanepi simba rokutaura kuti kutaura kwake kuti uyu mubhandiripo inizvi vanhu vari kuziva kuti pane chinhu zvava kuti awani. Saka mwana kuti dai pakasina nidi kuti vamutaure kuti uyu mubhandiripo kwani, kana uyu aine baba wake, uyu aine baba wake. Pakaita mugano padhuze nepadhuze so. Pakaita mugano. Saka ndigadzirisei nyuwa vanhu kuti vagare zvakanaka. Wana pamusoro ichangamira ndine umbo hwakakwana nezvinyaya tirikutaura. Ndinoti matauriro andiri kunzwa Sabhuku vari kuita, vari kuti mai Washa ane paakapohwa nambuya wedu. Ini ndakabva mumba muna mbuya wedu ndichinochengetwa nabamukuru kwaMurehwa, ndichibuda mumba imomo mai waOmega abudiswa. Ndichidzoka inini ndakazosvika mbuya wanga washaika, mai waOmega abvazve kumurume uya adzoka mukicheni mambuya wangu. Saka inini semunhu ndandaroora ndakatora naye tete uya kuti tete inini handiendi kure nemukowa unoyu, ndiri kugara pano. Tete wakati gara, hatina kuisirana mugano. Taitoti inini ndiri apa, tete wangu ari apa aine wana wakewa. Saka kutaura kwese kwandiri kuita inini ndakatoenda kuna Sabhuku ndikavabvunza kuti Sabhuku zvinhu zvakamira sei. Ndaizviziva changamire kuti musi wandichauya munomu ndine kupidimukirwa kwandichaitwa. Nhasi unoyu ndine udi handinayo panapa yandataura naSaguni avo, wachinditaurira kuti stendi yakanyoreswa baba wako nekuti Malawi anga ari mubhandiripo, anga ari munhu asingatendi kupinda mastenzi. Nhasi unoari kuti baba wako iwewe akanga apinzwa ndiChimukunguzi naArisi. Nyaya dzacho ndoshaura kuti Sabhuku wakubva kupi, mashoko awo ndinawo pano. Mashoko evana avo ekutituka kuti mubhandiripo wachindirowa chiti uchabva pano ndepaChimukunguzi, isu tiri vana vaChimukunguzi aripo. Chimukunguzi inini ndoni ndibaba wangu. Chandinoti ndibaba wangu inini nekuti ndechekuti kusiwa kwakaitwa mbuya wangu inini, kunyange zvizvo zvirikutaurwa zvekuti saChimukunguzi ndiye wakanga waine stendi, asi baba wangu wakanyoreswa wachinzi Malawi haasi kunyorwa. Saka zvichinzi iye baba wangu inini garisanai zvakanaka henyu nemuMalawi uyu mugare zvakanaka. Saka saChimukunguzi wakashinga kuchengeta inini, wakakwanisa kunobvisa baba mai wevakomana avo kuti pano hapasi pako nemhuri yako, bva watoreswa zvitupa zvekwana sekuru wana Samubvuta. Ndokawakapuwa pekugara, bva wawaka ipapo kusvikira wabvazve woenda kunoita zvawakaita wachizotena dzimba dzabhidhirika wachiuya. Ndopavari kuuya wachibatsirana naSabhuku kana zvirizvo kusimbisana kuti waone kudhifuza stendi kumaoko evaridzi wayo. Ndomumiriro wakaita nyaya iri apa chaiyo changamira. Ndine full examples. Makambogara nambuya. Makambogara naOmega semukicheni. Ichokwadi chacho. Saka mukicheni maigara mese muri anani. Ngati sekuru nemuzukuru. Nekuti kunyange kutanga chaiko chikoro ndofunga muruziya imi muti kuchikoro kuma 80s kwainzi wana kana vari pafamily 1
vanotobhadhara same school fees iri imwe yakamirira vana ivavo wese, zvasiyana nezvenhasi. Saka vana wese kugara kwataitoita mumusha imomo waitonyoreswa kunzi maiwasha, zviro kuti pamba paizikanwa ndepani, ndepamaiwasha kuma-80 kukwira. Saka uyu Alice uyu ndopanochinzi wewe Alice zvauri kuita izvi panapa haukodzeri kugara, akamubvisa ndichimukukuzi wacho. Iye sekuri chimukukuzi iye ndiye akabvisa Alice aina mbuya wachiti haukwanisi kugara mushe pane vana vari kukura ava kureva isisu. Ndomubvisirwa akaitwa Alice achienda kunowakiswa kwana sekuru. Ana sekuru, mwana wenyu uyu ndewenyu, iburirenyu nemhuri yake. Ndokwenda kwaita uyo mukomana mukuru uyo, iburire kwa Mvutha. Ndosaka vana mbuya vakabva vameka shuwa kuti zvitupa zvakatorwa zvichinyoreswa kunzi Mvutha kuvakomana ava nenguva. Saka zvinhu zvakatipawo rujeko rwekuti zviri kubatsira nyaya ichangamire kuti muonewo mamiriro yakaita. Izvozvi wandakwanisa kuya nawo ndiwo ana mbuya nasekuru wanowa wekwamvutha kwakaendeswa mai wevasikana avo wakapuhwa stendi. Nanhasi vari kuita kuti wana ndewedu zveshuwa wanga vari panapa. Kana zviri izvo zvavari kuita kuti wakurwisa mhuri dzari pamba ngavauye kumba. Ndokuvhoterana kwaita mhuri yekwamvutha yese vari pano nasekuru. Pamusoro mambo mutasanzure manika chifamba kwa siku masikati wakwera nozoitira chika. Inini ndiri pakutaura panyaya iyi yeko maiwasha. Sorry, namo maiwasha. Feni Mvutha wanga karuka kwa maiwasha nyachibva. Ari kwa maiwasha akabereka wana wake wairi. Baba wako mwana John na mai wangu Violet. Ndokubva aramba kwa maiwasha. Wazindane wana wako ndipo akaenda mapurazi mana gondo. Ndipo akaenda kuonana Chimkunguzi Malawi aramba. Chimkunguzi akati right newana wako vari ndodini ndokuchengeta. Ndipo akabereka mwana wa musikana one wenzi Alice mai wasikomana. Ndipo akachidzika kumaisena helenzi uko kumba kwa Feni Mvutha kwana Mvutha na Mvutha sondiwa kumusha kwake. Ari ikoko newana wakangowamba wana watatu wanga anawo 2 wekwa maiwasha ne1 wachimkunguzi. Ndipo akatoita senti wage senti nokuda kokuti mapurazi upenyu unozopera. Ndipo akaita laki wakuwana pamakamadzi ndinya munyahumbo. Saka wakapawo kuna tete onzvimbo. Pakuenda kuti wachipinde mubhuku sabhuku akatenda kwakuzika kwa mambo akati waMalawi hawana nzvimbo havatenderwi kunyoreswa munzvimbo munyika muno mamandeya mandeya ishe mandeya. Saka ambuya akapinda nezita rake rekwa Mvutha kuti waone kupiwa stendi nemurume wake anu Chimkukuzi. Ndipo kumapindira akaita Chimkukuzi pa mushapa nani nemukadzi wake Feni wachibva wagara wakadaro newanani nemwanasikana wake. Right. Zvadaro wana wakatanga kukura nesu takatanga kudini tikatanga kukura. John baba we wakati nini kuti ndigare kunoku kuna step father uyu ngoti watowa musha step father asitiba ndakudzuka kumusha ndipo akadzokera kuti kubetania kumusha kwawo ndipo akazoenda kufira ali koko waigara nanzadzangu ndiyagara naye. Wakazobva uku pakafa John nguva yehondo iyi uyanga akaberekwa ndiye aitolewa nekuti apedzana uya kupi dzuka kumusha. Isu satingoriko pamusha nani nambuyo akaberekani mai wangu inini akati ni kumusha kwakarambwa mai wangu handidzoki. Saka akabva ramba inani aina Feni Mvutha pai pamba ipo. Saka ngokura tingore big family yanga yakangobatana kuti isusu mhuri yakamaiwasha mhuri yakachimkunguzi yakangokura tiri panzvimbo imwe chete. Right. Zvadaro Chimkunguzi uyu nemwana wake uyu nino iye Alice vaingogara ipopo. Alice akazotanga kuita chinyi wakura wandobva achirongwa. Arongwa kudaro kuti agare pamushapa zvakadini zvakaramba nemukwasha wake nenyi
nemurumo ngotanga mborohwa kumwe kusaidi achibva auya naumwana rumwe ruzirumo achibva rwafuta saka munhu akasanganya zvikuru zvakati nazvo zvakatsarukana. Ndipo pakazorongwa tsore kuti aende kogara kwani kwamubvuta kwamadzinga kwaonino kwachikomo kwakuzodzingwa kwanguri kuti mukwasha agari kupamba pani patezvaraba ndo pakaenda kogara kwamadzinga. Uyu anga amurora kwamadzinga ndi pakazofungwa kuti ngati dini nditame ndiende kubhangeti vazofira rubhangeti. Saka ufa kwaita murume wa rubhangeti mai ava vakabvadzokera futi mumusha kwababa wake pamusha pana baba wake name yake pete kusitenda kwanga pia kwa siku baye nemurume wakafira bhangeti vakadzeka mumusha make mababa wake name yake ndobva agara ipopo achibvatanga unongosenda kumusendezvo matudini achisvaka mabasa ake kuita kusvikirawo sekuru ya chimbumudzi akafa roni yamvuta waya akafa mai wayo ndokudino ndokubva. Saka mai akasiya wana wake wari pamusha pana mai wake wari mukitcheni mamai wavo gondo wanga wari zepai nepamusha right. Awana mai washawa manje baba wauyu John wakange ane mukomana mukuru unozi Gina. Saka Gina uyu wakakurira kuti panani pana mbuya ndokubva azororo mukadzi wake vangozivo wakagara pamatongo andakati ngoti ndakatanga ndinati mukomana mukuru ndindakange ndatotanga kugara padziro rakauka Gina ndindakasimika pamunhu akareganiswa kositendi yangu ndipo pakasuka Gina ndokubva agara ipopapo ungori mukomana kungotsa kwangoti apo neapo kungogara ipopo sezvitaura sabhuku kungoti wakangoti umwe apa ngoti mukohwani. Saka Ginayo afa Ginayo akafa ndokubva asiya mukadzi uyu wabva achakotora mukadziwo kugara naka ndipo akagara nake ani yemukadzi wamukoma wake Ginayo wangori pai papa nembogara kare paya pai asi waraziwo musha wangori pa wanomboita complain ngekuti sekuru wao ndianga ari pai ndianga ari pamusha sekuru wafa akasiya mai wari pai ari pamusha paipo papo nanhasi kisheni nehembe dzaurugara ndipo paigara chingunguzi nafeni ipo papo. Saka dambudziko randiri kuona riri kunesendera kuti mai washa haana mushabo kumusha ku Bethania ndipo kune musha wake munhu waichengetwa ndiani ndi mai wakabereka baba ngekuti kwanga wazenda newana wako kwa mai washa kwabva wangosungana newana wake. Saka handiona kupaenda dambudziko riripo rokuti ona saka sekuru muri kuti musha anofanira kunge ari pamusha pakati pa Nicholas na Omega ndiani? Ndio Omega. Uye utadza kutsanangura asi ndiye murezi wacho chai. Tete sunga pamusoro imambo mutasi kudari renyurose nindoti patiriti mai wacho isusu kukurako takaita takakura tiri 3 inini nhamo naidinesius takagara pamusha ipapo tiri 3 takura zvakanaka. Sekuru baenda urora usagame maiyo wakomana wabereka yari kuti ndiri ndega asi kutaura kuti kuna Brighton mukoma wake first born yasekuru ataura aripo Brighton aripo kupamba pamatondera atoripo aripo tagara udaro gondo yapisa 76 inini sekuru Brighton takaenda kwaRari kwaisenza sekuru asati taenda sekuru akataura kuna mbuya kuti inini ndoda kuenda kupi kumba kwa babongo kwa mai washa kune hama dzangu kwana Msiti Bethania uko mbuya akati unoenda sei gara kupana pachikazi handeendipa 76 vataenda kwaRari 77 uyu achibarwa uyu Nicholas zviri maziso 77 ndapedza 78 inini sekuru mbuya Niko uyu Brighton vataenda pa Bethania kwa Msiti uko vatasvika vatagara 79 sekuru vafa vatambogara nguva diki diki vatadzika vanhu vanga vari mukipi vatadzika vatasvika nambuya vanga vari mukipi kuzindi
Ini nana gina nana wese takasara. Niko na mai wake na Brighton wakaenda pi Sagambe kumba kwa Dombo. Ndio kwa wakagara. Vazungoti gare vazungu kuro. Sachirundi nesa manje ndeche kuti. Pamushapa. Ndepambuya na sekuru. Niko ari kuti sekuru John akanga akanyoreswa kuti pamba apa nepamai washa. No. Hazvisi. Nekuti inini makumbangwa ndakanogara nini kustendi ya sekuru Bethania. Ndotopaziva. Saka stendi yenyu Bethania iriko. Masa bhuku nyarwendo. Irimo. Ndinopaziva ndindopandaigara. Saka niko uyu kuti arukana apa pamba apa pane mwana wa Gina. Ane mwana wa Gina aripo mukomana anonzi John. Saka ndisikuzoti zvichazofamba sei nekufamba kwenguva. Sabhuku wacho ari paruzvizwa. Noti pana John ka, pana Trinity, wana yekomana wese ka. Vachagarisana sei? Uyo mukadzi akashaika wagina akashaika. Pana Trinity na wabva togara naka nogara nedzimba zvese. Asi pane wana wakomana John na Trinity. Which means apostoli pake Niko. Iye apostoli pake Niko. Niko ane stand. Ane stand ipo ipo pamba paina John na Trinity. Pako Bethania waruda stand wepamai washa wacho ugaendo Bethania. Waneka wachida ndo waperekedza nibozi ndo baziva. Asipane bandurungo ngoti maiwasha. Isu tiro azukuru no ndakanga. Ini ndadzi. Tiro azukuru. Uyu ndi maiwasha uyu. Uyu ndi maiwasha asi haziba kumba kwedzinza ka. Azukuru wanonzanise nemiyawo. Awa ndo ana mvuta. Wawa ndana mvuta. Awazi maiwasha futi. No, this is 32 listo sensa maiwasha. Zvatokwanisa kuita. Anga mativi ariko anza Brighton. Ariko? Ngitida izire Brighton vataipo kuita kutisa. Itauro wachangana. I'm sorry. Ngati semataura nambo itachanganika. Kutaura kuri kuitwa nemuzukuru wangu nevazukuru vangu simukapa vari kuita. Vanhu vekuti ivo vanenge vaine zvinhu zvavo vari kumhanyisana nazvo. Nekuti kana izvimukanzwa vari kunotaura nyaya yekuti hanzi uyu haana stendi akaenda kunotora mukadzi wamukoma ndobva agara naye pamba pamukoma. Zvese izvezvo zvinoreva kuti vanhu vane kupurana kwavari vachida kuedza kukrasha zvanokuti mukadzi wamukoma ndakatora asi handina kugara pastendi yamukoma. Mupanzwisa changamira. Nguva yatakagara isisu pamba, nguva yandakasvika inini mukoma wangu angasipo, angarugara kuEastern Highlands asina chaakawaka pamba. Time yandakatora mudzimai wamukoma mushure munge mukoma ashaika akatonoshayikira kwaMutare nekuti anga asina pekugara akavigirwa kwaMutare ndokune bvuva rake mufoni zvirimo kwatakamuchengetera. Ani muri kuona ngatite so tingaramba totenderera imimi dzokai panapa musi Saturday asi munhu wandiuda panapa tibva takonkluda nyaya iyi ndi Brighton. Aka Brighton ndiye mukoma uyo ngauye panapa because iwo unozwa sofunga kuti azi ndiri ndega. Brighton ngauye pano tizwewo matama ake Brighton mukoma wako chaiye then tokonkluda right. Ameno kuna ana mbuya kuti vanenge vadiwa here kwamvuta nekuti ndo vanhu vabvira uya kuno vari kuziya nezve ngavauye wese Vamuri kuziva kuti vane chakuita. ngavauye panapa wesu chatuda wako iwo wakazvarwa nawo masiblings ako anofanira kunge ari panapa achitaurawo zvavanodii zvavanoziva. Hatiri kuita gemu rekuita kunge zivi nekuti awakawanda saka ndiwo ngavauya kwataurawa naBrighton zvavanodii. Maiguru wacho ngauye futi panapa. Uya naye wakashayika. It's okay. Wana wacho wanga wasaziva kuti vakapindira babere. Wana wacho wanga wasakura zvekuti wanga wakuziya. Vanga radii ndini ndakatovachengeta because izvizvi mukoma nekutanga ne27 ngauye futi ngauye toda tinyasa kuita zvinhu zviri correct hatiti zvinhu zviri wrong. Yes, sir.
kufa kwakaita uyu mukadzi wava ndikurikiura ndiye wakasara, ndiye ndakadzika naye paisi, iye John iye ndiye ndakadzika naye paisi kuti agari pai atendeka. Saka ngoya zve wangozvigata ndatosiya wabasa ari kumunda kwangu ndoda kuzwa ndine vanhu vainge vane interest navo vanoda kuzwa waniwawo tu vakamutaura kuti vanotoivhana saka Saturday ndabvisa changamire, ndabvisa kudaro sabhuku ari kusaidi kwangu wachitanga wambokuona.